from Mount Pisgah's lofty height, I view my home and take my flight. In my thought of flesh, I'll rise to seize the everlasting prize and shout while passing through the air. Farewell, farewell, sweet hour of prayer. Kasi Jesu ngikube phakathi kwamalingo aduma yonke indawo, wena twala ngifihle isiqondiso esakho. Nkosi Jesu ngiqhube njengenjani thuliswa, ungathulisi ulwandle, amazaya lalela uma uthi thulani, wena mbusi wolwandle. Nkosi Jesu ngiqhube nqangondela okwindina, amazaya ekhumbuza esitha ukuphumla, nqangingcike esifubeni, mangizwe uthi kimi, ungesabi kuwena, mangizwe uthi kimi, wena ungesabi kuwena. Makadiwa na umwari, ndoda kukwasai mstara Jesu. Mukati menguva ino tinoda kutenda Mwari kuti watipa zvomwe mukana wokuti titaure zvezvoukuru hwake. Kati mezuva ranhasi musoro wenyaya watichataura pamusoro pawo unoti ndiani anogona kumira? Ndiani anogona kumira? Ngatinamate. Baba wedu ari kudenga, toda kukutendai. Toda kukutendai neshoko ramatigadzirira mukati mezuva ranhasi, richatisimbisa even mukati menyika yakaipa zvakadai, kuti tigone kumira mukati memazuva ano ekupedzisira. Chitibatsirai patakuvhura magwaro enyu matsvene. Dai mweya wenyu mutsvene ungadururwa pamusoro peumwe neumwe, kuti tose tigogona kutendeuka, kuti pakupedzisira tigoonekwa mazita edu akanyorwa mukati mebhuku renyu reupenyu. Tokutendai kubva zvino nekusingaperi. Amen. Musoro wenyaya unoti ndiani anogona kumira? Matthew chapter 24. Nyaya imwe cheteyo tinoiwana mukati mebhuku raLuke chapter 21 kubva paverse 5. Asi ndoda kuti tishandise Matthew chapter 24, Matthew chapter 24 kubva nayo paverse 3. Matthew 24 kubva nayo paverse 3. Inobva yati panapa: wakati agara pagomo reMiorivhi, vadzidzi vakati vauya kwaari vari voga vakati,
tiudzei kuti izvozvi zvichagova riiniko, nechiratidzo chokuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko? Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsauswa nemunhu. Hanzi panapa Jesu achitaura ari pagomo reMorivhi. Jesu akatanga kuparidza achiudza vanhu, achivaudza nezvekuparadzwa kwakanga kuchizoitwa Jerusarema. Zvikanzi Jesu achitaura anotarisa Jerusarema, vadzidzi vachimupoteresa vachinomutaridza temberi yeJerusarema zvayakanga yakaita. Jesu ndokutarisa Jerusarema, Jesu ndokuchema. Akatarisa Jerusarema, zvikanzi hakuna ibwe richaregwa riri pamusoro perimwe ibwe. Vadzidzi ndokuteera Jesu aenda paMount Olivet. Havana kunzwisisa kuti Jesu chaakanga achiedza kutaura, Jesu aedza kutiiko. Ndobva vaenda pana Jesu, ndobva vanoti, nhai Mwari, ko izvi zvichagova riiniko zvamataura? Nechiratidzo chekuguma kwenyu Mwari chichava chipiko? Vakanga vachizviona varivo vari so close to Jesus. Saka chavakanga vachida kuti Jesu ave pisipi yekuti kana achinge wauya chii chichaitika, ndezvipi zvichaitika pakuguma kwenyika. But Jesu panguva akanga asingataure kuguma kwenyika, akanga achinotarisa kuparadzwa kweJerusaremu. That's why paakatenderera Jerusaremu achitarisa masuo eguta eJerusaremu akanga akanaka, achitarisa Jerusaremu kuvakwa kwaro rakanga riri guta rakanga rakanaka. Jesu ndokutarisa Jerusaremu, ndokuchema akati, oh Jerusalem, Jerusalem. Mukanoverenga kumashure kuna Luke chapter 20, kubva kumashure Jesu anonotaura obva achema pamusoro peJerusaremu oti, oh Jerusalem, Jerusalem, dai waiziva zvawaizoitirwa ungadai pamwe waichinja. Zvikanzi Jesu ndokutarisa akati hakuna ibwe richasara riri pamusoro perimwe ibwe, achitarisa temberi yeJerusarema nekuvakwa kwayakanga yakaita yakanga yakanaka. Mukanoverenga temberi yeJerusarema ichivakwa, Solomoni achinopiwa the instruction naMwari yekuti temberi yakanga ichinovakwa sei. Zvinonzi hakuna temberi yakavakwa yakanga yakanaka setemberi yepaJerusarema. Yakanga yakavakwa negoridhe nematombo ese anokosha akanga akavakiswa Jerusarema. But Mwari achinotarisa Jerusaremu, anotarisa Jerusaremu ona kuputwa kweJerusaremu. Mukanoverenga about Jerusaremu, Mwari vachinosika Jerusaremu, aim yaMwari yakanga iri yekuti Jerusaremu risaparadzwe. Mwari akanga achida kuti Jerusaremu rirarame nekusingaperi. But mukanotarisa panapa Jerusaremu raita zvakaipa, vanhu vemuJerusaremu vararama zvakanga zvisingadikanwi naJehovha. Mwari ndokutarisa Jerusaremu, ndokuti hakuna ibwe richasara riri pamusoro perimwe ibwe. Zvikanzi Jerusaremu, dai waiziva zvakanga zvichazokuwira. Mwari akachema pamusoro peJerusaremu. Jesu aichemeiko paJerusaremu? Jesu akanga achichema here rufu rwakanga rwakatarisana naye? Mukatarisa mukati meJerusaremu ndo makanga muine the gatesmen. Mukanotarisa pagatesmen, Jesu ndo paakapinda akanochema achinonamata, asi Mwari, dai zvaibvira mukombe dai wabva kwandiri, asi kuda kwenyu kuitwe, kwangu kurege kuitwa. Zvikanzi ndo makanga muine gatesmen Jesu maakanochema. Mukanotarisa mukati meJerusaremu ndo makanga muine the Calvary. Jesu ari pagomo reMount Olivet akanga akatotarisana neCalvary. Hanzi vanhu vainobuda mukati meguta reJerusaremu vachinobuda nepasuo rakanga rakanaka, zvikanzi vachinonanga paCalvary pakanga pachizoroerwa Jesu. Ndizvo here Jesu zvaakachema akatarisa Calvary? Jesu akanga achichema here rufu rwake? But muchanoverenga muchaona kuti Jesu akanga asingachemi rufu rwake. Jesu haana kuchema gatesmen. Jesu haana kuchema zvakaipa zvose zvakanga achaitirwa muJerusaremu. But Jesu akatarisa zvivi zvakanga zvoraramwa mukati meJerusaremu. Mwari akanga akatsidza kuti Jerusaremu raifanira kurarama nekusingaperi. Jesu ndokutarisa Jerusaremu, Jesu ndobva achema pamusoro peJerusaremu. Zvikanzi vadzidzi vakumubvunza, zvikanzi zvichagova riiniko? Jesu panapa mukanotarisa pana Matthew chapter 24, Jesu anoenda mberi achinovaudza zviratidzo zvenguva zvakanga zvichazowira vanhu. Zvikanzi mukaona guhu rehondo, muchanzwa nezveguhu rehondo, kuchava nekurwisana pakati pemarudzi, kuchava nenzara. Akatarisa zvinhu zvizhinji zvakanga zvichawira nyika, but vadzidzi vaJesu havana kunzwisisa zvakanga zvitaurwa naJesu. But Jesu panapa achitarisa Jerusaremu akanga
atoona kuti Jerusalemu rakanga richaparadzwa. Mukanotarisa Jerusalemu parinonoparadzwa, rinonoparadzwa Jesu Kristu atofa kudhara, atomuka, watoenda kudenga. Jerusalemu ndorine parinozoparadzwa. But Jesu akanga azvitaura kumashure. Mukanoverenga Ezekiel chapter 9, inobva yataura Ezekiel chapter 9, tikanobva nayo paverse 4. Bhuku raEzekieri chapter 9, mukanobva naro paverse 4. Jesu panapa achinotuma mutumwa, zvikanzi ndakaona murume wakanga uine ingi, zvikanzi enda unoisa zvisimbiso pahuma dzevana vaMwari vanogomera nekuchema pamusoro pezvakaipa nezvinonyangadza zvakanga zvichiitwa mukati meJerusaremu. Mwari vakatumira his angel ikanoisa the seal of God pahuma dzevana vaMwari vakanga vachichema nezvakanga zvichiitwa mukati meJerusaremu. Chii chakanga chichiitwa mukati meJerusaremu Mwari chaasina kufara nazvo. Zvikanzi ukatarisa sepamazuva aNoa, vanhu vakanga vakumwa, vanhu vakanga vakudhakwa, vanhu vakanga vachidya. Zvikanzi Mwari ndokutarisa ndokuparadza vanhu vepanguva yaNoa. Even paSodhomu neGomora, zvikanzi vanhu vaimwa vachiputa vakasvika pakukanganwa Mwari. Mwari vakatarisa Sodhoma neGomora, Mwari vakasvika pakuriparadza. Ndozvakanga zvaita Jerusalemu namazuva avo. Vanhu vakanga vakukanganwa Mwari. Kunyange Mwari akanga aine hanya neJerusaremu, kunyange Mwari akanga atsidza kuti Jerusalemu hariparari, but nezvakaipa zvakanga zvaitwa mukati meJerusaremu, Mwari wakazvidemba, Mwari wakachema pamusara peJerusaremu, akati Jerusalemu, Jerusalemu, dai wakanga uchiziva zvichange zvichizokuira, wangadai usingaiti izvozvizvi. Mwari nhasi ari kutarisa nyika. Chii chiri kuitika mukati menyika yatiri kurarama? Nyika yatakurarama yakuita sekunge Jesu Kristu asingauyi. Nyika yatakurarama yakurarama mukati mezvivi zvekuti Mwari vari kumusoro kudenga vakatarisa planet Earth, Mwari vanochema pamusoro pezvivi zviri kuitika mukati meplanet Earth. Zvii zvatiri kurarama mazviri zvekuti Mwari vakatarisa vanozvidemba nekuchema kuti vakasikirei munhu. Hanzi Mwari nyika yatadza, the planet Earth yatadza. Mwari ndokutarisa, ndokuchema, ndokudemba kuti chiko chandakasikira munhu. Mwari vakachema pamusoro pemunhu. Jesu achitarisa Jerusalemu akachema. Jesu akachema nekuda kwezvivi zvakanga zvakuitwa muJerusaremu. Upombwe hwakanga hwakuraramika mukati meJerusaremu. Varume nevarume vakuroorana, vakadzi nevakadzi vakuroorana. Kwakanga kusina chinonyadzisa mukati meJerusaremu. Upombwe hwakanga hwakuitwa even nemumasuwa eJerusaremu. Mwari ndokutarisa Jerusalemu, ndokuchema, ndokurwadziwa pamusoro peJerusaremu. Zvikanzi iwe simuka, tora ingi, enda unoisa chisimbiso pamusoro pevana vanogomera nekuchema nezvakaipa zviri kuitwa mukati meJerusaremu. Mutumwa waMwari ndokupinda, ndokunemba vaJehovha mukati meJerusaremu. Zvikanzi Jesu panapa ataura nevadzidzi vake, anoprofita zvekuparadzwa kweJerusaremu. Vadzidzi ndokubva ndokuenda. Zvikanzi Jesu afa, amuka, watoenda kudenga. Zviya zvaakanga aprofita kumashure zvikanzi zvikatanga kuitika. Zvikanzi mukatarisa mukati meJerusaremu makaita umwe murume akaparidzamo for more than 3 years, achiparidza, achifamba achideedzera kuti budei mariri Jerusalemu. Akataura zvekuparadzwa kweJerusaremu, vakamutora saanopenga. Zvinonzi murume uyu akatorwa akanosungwa akavharirwa mukati mematorongo, nekuti vakanga vachiti uyu anopenga, hadzina kukwana. Vachinotarisa Jerusalemu nemavakirwo akanga akaitwa Jerusalemu, rakanga riri guta rine masvingo akakwirira zvekuti hakuna muvengi waigona kupinda mukati meJerusaremu. Vakaritarira vakati Jerusalemu rinoparadzwa nei nemanakire akaita Jerusalemu. Iye Jehovha amene ndiye akavakisa temberi yeJerusaremu, ndiye akarayira Soromoni kuvaka temberi. Angazoiparadza seiko Jehovha nekunaka kwayakanga yakaita? Pane chinondirwadza mukati meJerusaremu. Mukatarisa temberi inonzi yeJerusaremu, vana vekwaIsraeri vaiti kana vachinge vachema vakapinda mukati metemberi yaJehovha yeJerusaremu, maibhilivhiwa kuti ndo makanga muchiregererwa zvivi zvevanhu. Vaibhilivha kuti Jehovha akanga achigara pakati pavo, anoti ndivakirei temberi ndigare pakati penyu. Saka Jehovha akanga akaisa ugadziko hwake mukati menyika menzvimbo yeJerusaremu, akanga achigara pakati pevanhu veJerusaremu. But Jehovha ari pakati pavo, vanhu vokweJerusaremu vakakanganwa Jehovha, vakarasa musiki, vakatanga kurarama
vakararama upenyu hunonyadzisa, vakatanga kuita zvinhu zvakanga zvisingadikwi naJehovha. Jehovha ndokutarisa zvikanzi hakuna ibwe rinosara riri pamusoro peibwe. Kunyange murume uyo andambotaura kuti nyange akataura akaita seanopenga, but Jesu ambozvitaurira mumashure. Mwari vatuma imwe nhumezve yazvitaura. Hakuna akatenda mashoko aose, nekuti pakutarisa kwavo vaiona Jerusaremu serisingaparadzwi. Ukatarisa nyika yatakurarama, mavakirwa akuitwa mukati menyika, ukaudza munhu kuti nyika ino ichaparara, anokuti unopenga iwe. Omungoti Mwari vangaparadza manshoni rangu randakavaka kuBorodheo, ungati mwana wangu Mwari vangaparadza manshoni rangu randavaka kuCrow Hill. But Mwari panapa vari kuti hakuna ibwe richasara riri pamusoro peibwe. Mwari vakabvira vazvitaura kudhara, Jerusaremu rakaparara, nekuti Mwari vakanga vazvitaura nemuromo wavo. Pane chinondirwadza paJerusaremu, zvikanzi Jesu achitaura anoti uri pamusoro pemba ngaarege kuchadzika, neuri kumunda ngaarege kudzoka mukati meguta kuti atore zvakasara mukati meguta. Rambira uri kumunda ikoko. Zvikanzi vaJehovha vakanzwa inzwi raJehovha, nemhaka yekuti Mwari vakanga vaisa chisimbiso pahuma dzevanavo, vakanga vaine chisimbiso chaJehovha. Mwari wakavarwira akavatizisa akavaendesa kunzvimbo dzekuwanda, but vakanga vachingorarama as if Jerusalemu rakanga risingaparadzwi. Zvikanzi vakaramba vachiita mabhizinesi avo. Mukanotarisa Jerusalemu parakanoparadzwa, zvinonzi vana vekwaIsraeri vakanga vatori pamutambo wematumba semazuva ose, ngatingoti vari pacamp meeting semazuva ose, vakatokemba matende vari pamutambo wePassover. Zvikanzi vari pamutambo ipapo muvengi akakomba guta reJerusaremu. Zvikanzi vavengi vakapinda, hanzi pakanga paine rwizi Euphrates, vakapinda nemukati mepasi pepajurahos, vakanopinda mukati meJerusaremu. Jerusaremu rikakombwa rikaparadzwa, vanhu varimo vachiita sezvavaita mazuva ese. Ndiri kuti nyika painosvika pakunoparara, vaJehovha vachaziva the warnings of God. Zvikanzi mukaona izvi neizvi zvoitika, zivai kuti kuguma kwaakusvika. Ezvino izvi Mwari vaakutiratidza zviratidzo zvekuti zveshuwa nyika yakuenda kunoguma. Mukatarisa hungotani hwazara mukati menyika, mukatarisa baba nemwana vaakugona kuroorana mukati menyika. Ndachiverenga mukati meimwe nyaya, ndichiona umwe mwana nababa vachitobhosta kuti so what, tiri murume nemukadzi, so what, patione vana vatatu. Vanhu havachatyi kuita chivi mukati menyika. Nyika yazara nezvivi sezvakanga zvichingoitwa pamazuva eSodhoma neGomora. Mukatarisa mazuva eSodhoma neGomora, mukanotarisa hanzi vatumwa vaJehovha vachipinda mukati meSodhoma, zvikanzi varume vaivemo vakatomhanyira ngirozi dzaivemo kuti dai tatora varume ava tavaita madzimai. Ndozvazara mukati menyika yatakurarama. Varume vazhinji havachadi kuroora madzimai, vaakuda kuroorana nevamwe varume. Vasikana vazhinji havachadi kuroorana nevarume, hanzi vanonetsa. Zviri nani ndiroorana nomwe mukadzi akafanana neni. Mukanotarisa mukati menyika yatakurarama, kuurayana kwawanda. Each and every day ukanotora mastatistics evanhu vari kuurayana, there are more than 100. Haunonzwa vanoripotwa, vamwe vasati vatoripotwa. Vanhu vakungouraya vanhu. Ndozvazvaitika nguva yeJerusaremu. Zvikanzi Mwari vachinotarisa Jerusaremu, vanozvidemba, vanochema pamusoro peJerusaremu. Mwari pavari kutarisa planet Earth, Mwari vanozvidemba pamusoro peplanet Earth. Vona kuti planet Earth haifaniri kurarama forever. Jehovha panapa vakutumawo tumwawo kuti pinda mukati meplanet Earth, enda unoisa chisimbiso pahuma dzevana vaMwari vanogomera nekuchema nekuda kwezvakaipa zviri kuitwa mukati menyika ino. The age of God iri kufamba, pairi kufamba ichisa chisimbiso pahuma dzevana vaMwari. Iwe uri kuwanika uri panzvimbo ipi? Ngirozi yaMwari pairi kuisa munemba pamusoro pevana vaMwari, uri kuitei hanzvadzi? Zvikanzi enda unoisa pane vanogomera nekuchema nezvakaipa zviri kuitwa mukati menyika ino. Kana uchinge wapedza, pane chinondinakidza pana Ezekiel chapter 9. Zvikanzi kana wapedza kuisa chisimbiso pahuma dzevana vaMwari, vasara vasina chisimbiso, paradza chose, usanzwe tsitsi, whether anoyamwa, whether ichembere, whether akaremara, whether munhu ane mari yakaita sei. Zvikanzi naJehovha usanzwe tsitsi, enda unaparadza chose. Izvozvi Mwari vakabata mhepo ina dzenyika.
mukanoverenga kuna Revelation chapter 7 zvikanzi bata mhepo ina dzenyika kusvikira ndaisa chisimbiso pahuma dzevana vaMwari vanogomera nekuchema nekuda kwezvakaipa zviri kuitwa mukati menyika ino. The angel of God iri kufamba isa chisimbiso, but Mwari vachatsudzunura mhepo ina dzenyika, matambudziko otanga kuira mukati mevana vaMwari. Vanogona kumira chete ndevane mazita akanyorwa mukati mebhuku reupenyu, vane mazita akanyorwa mukati mebhuku reupenyu, avo chete vanogomera nezvakaipa zviri kuitwa mukati menyika ino. Zvikanzi ndo chete vanogona kumira, ndo vanogona kurwirwa. Mukanoverenga Daniel chapter 12, Daniel chapter 12, mukaverenga mukati mebhuku raDaniel chapter 12 inondinakidza zvikuru. Tsamba yaDaniel chapter 12 pavhesi 1 inobva yati, nenguva iyo Mikaeri uchasimuka, iye muchinda mukuru unorindira vana vavanhu vako. Ipapo nguva yenjodzi ichavapo, isina kumbovapo yakadaro kubva pakumuka kwamarudzi avanhu kusvikira nguva iyo. Nenguva iyo vanhu vako vacharwirwa, ivo vose vakanyorwa mubhuku. Vanhu vachagona kurwirwa pamatambudziko enyika ino, vanhu vane mazita chete akanyorwa mukati mebhuku reupenyu. Dai ungava munamato umwe noumwe wokuti Mwari, dai neniwo mungandirangarire mukati meushe wenyu. Zvikanzi mbavha iya pamuchinjikwa ina Jesu Kristu pamuchinjikwa, zvikanzi yakati zveshuwa imi ndimi mwanakomana waMwari. Dai mungandirangarirawo mukati meparadhaisi. Dai ungava munamato umwe noumwe kuti Jehovha shuwa ndirangarirewo mukati meumambo wenyu. Zveshuwa nyika yaipa, asi Jehovha ndokumbira simba rekuti tigone kumira mukati menyika yakaipa zvakadai, tigone kutiza kuzvivi zvenyika ino, tigone kutiza Mwari mukati memadhiri enyika ino. Mukatarisa nyika yatakurarama ichararamika komana pasina dhiri. Vazhinji vanozoti aiwe ndekupi kwakamboona kunoramwa kusina dhiri, but mukati meJerusarema kune vaitorarama life iri straight yekuti ngirozi yaMwari payakasvika yakaisa chisimbiso pahuma dzevana ivavo. Ndiri kuti mukati menyika ino yeZimbabwe nekuoma kwayakaita, but vaMwari varimo vanomirira zita raJehovha, vanogona kutaura kuti Mwari, with or without corruption, Mwari handisi kuzokurasai. Mwari ndicharamba ndakamira pazvidzidzo zvenyu. Vanoti Mwari, dai ungava munamato wangu kuti Mwari ndibatsireiwo, ndoda simba rekumira ndoga ndatadza. Zveshuwa tiri toga hatigoni kumira, but vanogona kumira ndo vanorambira vari pamabvi, vachichema kuna Jehovha zuva rimwe nerimwe, vachikumbira simba kuna Jehovha zuva rimwe nerimwe kuti zveshuwa Mwari tibatsirei, toga hatigoni. Vane munamatewo vanoda simba rinobva pambepedya chaMwari kuti zveshuwa Mwari takurarama mukati memazuva ekupedzisira, tipeiwo simba. Ngatisimudze maoko tipinde mukati mekunamata. Ngatinamate. Baba wedu ari kudenga, toda kukutendai mukati meino nguva. Toda kukutendai Mwari nekuti muri Mwari vasingatenderi kuti tirasike. Munotipa mawarnings zuva rimwe nerimwe, munotiratidza Mwari kuti zveshuwa kuguma kwenyika ino, kuparira kwenyika ino Mwari kwaswedera. Mukati menyika yatiri kurarama Mwari, yava nyika yazara nezvivi zvirimo, upombwe Mwari hauchanyadzisi mukati menyika yatakurarama. Kuba Mwari chaiko hakuchanyadzisi mukati menyika yatakurarama. Mwari, even mapfekero edu Jehovha haachakufadzei. Mwari, chatinokumbira ndechekuti mutumwa wenyu paanofamba achiisa chisimbiso pahuma dzevana venyu, Mwari musatisiyewo. Tinoshuvira kuti pakupedzisira nyika ino painenge yonoparadzwa, nyika ino painenge yonopetwa, Mwari mutitorewo tiende kumusha, tibatsirewo simba hatina. Tiri toga Mwari hatigoni. Muvengi anotinyangira zuva rimwe nerimwe achitsvaga waangaparadzwe naye, asi Mwari toda kukutendai nemhaka yekuti Mwari makatomukunda kare mukatirwirira pahondo yawakaipa, achisvinudzai meso edu kuti Jehovha matambudziko enyika ino paanouya, Jehovha zvakaipa zvenyika ino pazvinotinyangira, svinudzawo meso edu Mwari tigone kuona nzira dzamakatigadzira dzekutiza nadzo wakaipa. Chitibatsiraiwo, batsiraiwo baba, batsiraiwo mai, batsiraiwo mukomana uyu, batsiraiwo musikana uyu, kuti nyika painenge yotikweva Mwari, ruoko rwenyu rune simba rutidzikinure, mutivanzewo pasi pemapapiro enyu. Tokutendai Mwari kuti muri Mwari vanotida, tokutendai Mwari kuti muri Mwari vanonzwa. Ndakutendai nekuti mapindura munamato edu. Tanamata nekutenda muzita renyu Mambo Jesu rinogara nekusingaperi. Amen.
ndinokunangisa nekuzodawira muponesi chinzwa indonamata mubvise zvitema Ndiri kufungane kunaka kwenyika iyo ndichasvika kowira netsitsi ndichamira namuponesi ndichawa nenyeredzi ndichawa nenyeredzi chiremba mumane ruzuva rovira tomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi musimba ratenzi ndoda kunamata ziweze muwani wemweya nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo ndichawa nenyeredzi chiremba mumane ruzuva rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi ndichafara kuona usu wa Jesu ndomupa rukudzo narini zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndichawana nyeredzi ndichawa nenyeredzi chiremba mumane ruzuva rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa nenyeredzi ndichawa nenyeredzi chiremba mumane ruzuva rovira ndomuka ndaponeswa towe kumusha ndichawa
nenyeredzi